ini ndati hapana kana kweshenye mani chingozifunza kuti wati ndapota mai mwana chimwandipawo kamukana nimbotaura ndeve timahawa mbichana wasapu mai mwana kana ndauya makuzeni ndanandoka pateni ukondipfurira kadu wasapu mai mwana kana ndauya makuzeni ndanandoka pateni ukondipfurira kadu zvakava zvandinanatsa ndikakupopota isingasa ndichataura ndikaku mai mwana unondida here meseji yangu akaiona here foni yangu yangova nonetweke wasapu mai mwana kana nauya makuzeni ndanandoka pateni ukondipfurira kadu wasapu mai mwana kana nauya makuzeni ndanandoka pateni ukondipfurira kadu zvandiri munhu wemurume ndinopinda pese senhume ndinomboita seumbarume ndataba mafaro acho agume january to december mai mwana ndataba wasapu mai mwana kana nauya makuzeni ndanandoka pateni ukondipfurira kadu wasapu mai mwana kana nauya makuzeni ndanandoka pateni ukondipfurira kadu zvakava zvandinanatsa ndikakupopota isingasa ndichataura ndikaku mai mwana unondida here meseji yangu akaiona here foni yangu yangova nonetweke wasapu mai mwana kana nauya makuzeni ndanandoka pateni ukondipfurira kadu wasapu mai mwana kana nauya makuzeni ndanandoka pateni ukondipfurira kadu zvandiri munhu wemurume ndinopinda pese senhume ndinomboita seumbarume ndataba Taiwan Nation.